right. So far musi musokutanga taitiri pachechi changobuda mai andogotanga kupota pachechi vauda kuva umwe mukadzi swanzi ndaona muchitarisana muchechi here tatobuda takukwazaivo vanopinda muchechi imwe chete topinda chechi imwe chete ikati 1 ndokubva paita tete vangu vamwe tete vakatombova natete vangu ndobva warova ndichibvunza zvanzi mudanana ngati 2 vatete hanzvadzeva ngati 2 ava mai vari kutaurwa nezvavo ava kwatete variko vakatorwa ndindakatobata musindo wacho vakatorovana namai vavo vaiti munodanana kusvika ini ndabata nemusi wandadaidza kumapurisa ini ndakafunza pamwe ndiri kudaidza kuti ndiwo wakanobata vanhu ndakatoshamisira uchiiva wakabata demo musoro ive dai isusu ramai avati amai unokunobhadhara kuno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 kukuku isusu namai ava tinogara chipo kana nguva nenguva mai ava taane makore takaroorana takambogara uko azobva ndikazodzoka kumusha kumhondoro saka tiri kumhondoro nguva nenguva vanofarira zvehondo zvemusini saka ndikuona kuti zvaita zvinge zvikuramba zvichiwedzera pamusindo wavo saka ini chimwe chandakunyanyotya mani chekuti rimweni ramazuva nguva chii ndakanyarara saka chandakutya ndoti rimweni ramazuva kwamusi wandotsamwa ndikazonunga chinhu ndikatema kana kuti tikazorwisana ndinogona kusungwa kana kuti ndinogona kuuraya munhu then chimwe futi chiripo ndechekuti tikanetsana nguva nenguva ndikangoedza kuita sekuti taurei vanoenda kumapurisa vondisungisa saka sofa ndofuna ndasungwa katatu vhiki rapera paseri ndakasungwa zvakare ndikaenda kumapurisa lucky enough chakazondisungisa kwekupedzisira ndechekuti paitika musindo vakabva naumwe mai saka varwa naumwe mai chandotenda ndechekuti paive nemupurisa aitoona ipapo pandazodedzwa kumapurisa nyaya ichipinda mudariro yakasvika ichinzi kwai ndaida kuvatema nedemo apo vakanga vazoenda manje nababa vavo namai vavo ndokunotaura nyaya yokumapurisa saka ndobva ndazoona kuti inini izvinizwa zviri kundidhonzera handichakuzivi paona wakusungisiwa nevanoti ndove ukama hwako zvinenge zvakunetsa saka ndofunga ndakatokwanisa mwedzi inokwana ndofunga kana ndisingakanganisi takutopinda pa3 months tisikanyatsotauzana zvakanaka kusvika nyaya yazouya kuno kudai saka nyaya yazouya kudari chamauyira kudari chii utambokuudza nerohondo yenyine ndikutaura nyaya yamauya nayo kudari izvozvo zvese zvaitika ndozvikuitika kana ndodambudziko ramuinaro nhasi chamazoti mimi nhasi ndakuchienda kudari kwamabvu ndakubatsirwa kuda kubatsirwa kwavo right. Tichiri kumashure uko takamboti taurei tifunza pamwe izvi zvinogona kupera sevanhu vane vana tagara makore tiri tese saka indazoona kuti zvinenge zvakutowedzera kudarika zvanga zviri chandanga ndichingokumbirawo ndichoti timbomboenda kwake umwe kwake timbotanga upenyu hutsva hamuchada mukadzi ndikuna ndazvikonera makamboende wabezwa wachona kwati vakatete vana vari kuti tete vari kuvakurwara makamboende vakasitiroka vantori kuchipatara kwarari yainotanga nasi kutaura pataimbonetsana tiri uku ndaidedza vana sekuru vacho ivo vana baba vacho namai vacho vakatombouya chandakamboita kuti ndimbodeedza baba vacho namai vacho ndaida kuti vaone magariro atinoita saka vazozviona ivo ndazosiyana nazvo saka wataimbonyanyoudza ndisekuru vacho hanzvadzi yamai ndo vandaiwanzoudza pandazoona kuti stili hapana chiri kuchinja ndazongopesana chiro pakaitika chinhu ndaingozvinyararira ngoti zvidarike hasha
Amai kuzwanya kutaura nemurume wenyu munorarama sei nemurume? Hanzi kugarisana kwamuri kuita nezvamunoita navo vasvika pakutokusaredai. Mune vana vangani? Vakura sei vana vano? Kupedzisira form 3. Sei mada kutanga nokupedzisira? Okutanga musikana akatoroorwa nevana vake vatatu. 194 which 2 mukomana 198 ane vana vake vaviri kamwe kasikana katima apa ende mukomana ari form 3. Vanombozvicherechedza kuti kana madaro zvinhu hazvikugarisana muchidzi munoorwa saizi dzenyu kurwa ichocho kwadi. Mukomana wangu patakabva kuboka takatombouya tese uko takagara tese uko asi akazobva akadzokera futi. Saka chaakadzokera ndomboedza kuti ndibvunzise but haasi kunyazobuda pachena kuti chii. Saka munhu ndozvimwe zvavakatiza yandiziva. Ngavati kuti chii chinonetsa vamhai panezvakataurwa nababa? Munorwa nokurwa murume kurwa kuti munoita ndimi vayo kuti mune mbiza kuti makachengetedzwa nemapurisa kukamba kuti munorwa momhanya imimi kuti kukembi kunomhanara kuti azvoitwa zvakadai azvodini dini chii munorarama sei? Mapurisa kwatakaenda vanenge vandibatira dema vanotiyananisandina kuti ndaendaenda kunamhanga echenda mapurisa kuti vanotiyananisira kuti kubata dema kwakaipa. Saka pavantaura pekupedzisira pavakatibatira dema hanzi uri kundironda pandiri kufamba. Tichikonda kuronda ikupi kwatete kwavanoenda vakabuda vachitwa kuenda kune kwaiwanikwa mwana ndobva vabuda vachitavaita. Saka pane mukadzi anoshanda kwatete aivakumbira bhura yangu ndopandakabva ndabuda ndichitegedza ndinodi tinoona mama ndovati mama munhu yeye vanipe bhura yangu ndichingobuda pagedhi ndopandakaona baba ava namama ivavo. Mama vakamira kusaidhi kwomusiwo avakamira kusaidhi kwomusiwo avakambondiona baba ava vakabva vabva chienda mumba memakavata tete vanorwara vanobva vakasitoa. Mama vachitopinda pai mukicheni vachitora bhaketi vachitotichingura kwandaiwe ndibva ndatosangana navo vadati mama kwemi nhasi madarika nekupi ndachida chii bhura yangu iya yamakatora hanzi aiwa nhasi handina kuya nekupi neuku ndauya ndakaita sei ndatendera nekuseri ndati oraiti imi kwatete ndachida hangu kuzomudza tete nokuti muzondipawo chii bhura yangu vakwanzi oraiti. Saka ava baba ava vakabva vabuda ndobva vaenda ndobva vasangana nasekuru vangu hanzvadzi yamama vangu ndopandati munonditsuurirawo mai avanda basa rekundironda ndopandakapindura kuna sekuru ndikati sekuru ini baba vantu varonde ndakatonotora bhura yangu nani kuna mama chero mukavabvunza mama ndozvandachida kuita sei kunotora so akandibatira demo baba vada kunditema ndikati kombononditema ndaita sei vachihaka mumapoto kudaiswa vane muriwo vachirasawo kuti ave nesadza vachirasawo piwa izvozvi rakatobva kuno vakatora piwa vakakandirawo ndobva ndaudza vabereki vangu ndikati ndozvandaitawo sei zvandaitwa nababereki. Vabereki vangu vakati zvinorwadza ndopandakati aiwa regai tiite tigoenda kumapurisa pamwe vanokwanisa kuita sei kuti yananisa ndonyaya yacho neyo. Sei makafunga kuenda kumapurisa? Ndakafunga kuenda kumapurisa nekuti hapana kumwe kwandakafunga kuti tiinde. Mumusha mamunogara muna vanhu Baba hatigare navo tete ndo sekuru ari kurehwa? Hatina sekurisa. Kodzi mama dzepadhuze? Ndo vana sekuru hanzvadzi dzamama vangu. Havasana sekuru? Vana sekuru hanzvadzi dzani? Aiwa ndaifanira mukure vana sekuru vekwedu vekwagomba vatogara navo ipapo ndaifanira mukure. Nyaya muri kutaura idea nezvinono mune rekodhi yekutoti kwataigara mugokwe kusvika mauya kuchireva kuti urwere hwenyu hwekugokwe ihwohwo kusvika mazosvika kuno kuvatove wese nekuti ndokune vabereki venyu kumhorero ndozvavari kutaura. Mwana musikana ane vana 3 mukomana ane vana 2 uyo mukomana akutopedza form 3 muchigarisana nyaya yekuti mumba kunonzi ndikuona mai ibaba mboji yavaina vatemwa namai mai avo muri kuona pavamarikapo vamarwa nababa paminototiisa kupi chinyakare chakadaro ichocho. Hakuchisina mutemo iyoyo yekupota vanhu vachirwa zvaitwa nana baba vedu zvekuti kana vachida kurova mukadzi vanokumura hembe vachipeta maoko vachiti zvakapera kudhara. Saka muri kwanzwa zvavari kutaura hanzi handichatoda nemukadzi wacho
Handikuzvinza. Saka muri kuti Ivo vanoita zvavanenge vafunga inako vatandovana. Ivo kana vakati havachadi manje ndingazovamanikidza. pakati penyu mese hama dzenyu dziri kupi mawaine Ndava nemunin'ina wangu ari panze. akwari kuitinedzi Anenge amudza hapana nzvimbo here. Ari kuyarapa. Nenyasha hanzi pinda. Hanzi pinda. anozviitini sei mangwana anoine vanhu kudare kugara panze Vari kuzwa kuti mamupindaurirana kuti chii dare mozoenda makurova kudza kuti handananchizwa dai vachanosuma kuhama dzenyu vanhu ivai anzi Colin ari pasina Une hama yako iri mukati. Ibyo zvazvaumutaura ndiri kuda kunza pamari panze. ndikatarisa nyaya yenyu masomo angu yatsanangurwa handina pandiona value kuti dzinouraya musha handinesi kana paine zvinhu titaurirane panapa dare rogiranda kurambana kwevanhu chembere mbiri dzakanhingirira dzavazukuru munotanga upenyu hunyowani vanhu tuinyu mukabva pamasope edu makanhingirira ipapo murwere ndopanada kutoveza kuda kuona kuti kuteerwa uku nekudii ndokwamba kwasvika pakuti muti hamuchada mukadzi mukadzi unomuyambira kahunhu kake kaari kuita zvekuti iye ari kuzviona seasina vanomutsiura saka mazomuwinza kune zvinodai Iyo ndio problem mbeu. Pakusiura baba inda katweza. Unilo ukama uko chavakaidza vakapedza basa. Ndikati tichagara kudoko. Takambo andifuka takatunga wandari kaka 50. Vakapedza ne ukama kuti zvinochiro pakaita chino musati kuedza tasikuonera. Tazouyawo kuno kwatauya uku. Uku kwakuchiri nani hako uku. Funga kwakusina le ukama ere. Uku matazwa kumondoro. Kana ndikaenda pano kuti ndakatozombodemo chandakatamira kubva kuchendo. Zvese zvakutaura izvozvo tatozviona. Saka manzwa mambo vati kuti nezera renyiri kuti mwati uku nepane nhungo yenyaya yenyu dare riri kudzoka kuona kutaura kwamaya. Because maya vadai vari munhu anodzoreka anonzwa pakabvunzwa namambapa kuti mimba yenyu muchiri kuida ari munhu ane kakunyara kana kuti anozvidzora uku angadai asina kutombopindura kuti chero zvavanenge vafunga vachiita. isafunga kuti vachakumbira rege ndozvatafunga semunhu anenge awedzwa paka pamberi pematare saka kaunhu kaweka kunyange mukazvitaura mutauriro upi mimamai nehama dzake mwana wenyu chete akutoti seri kwaakabva haana kunyatsa kurayirwa bhozi dare raakaziri pamberi pake ndere madzimambo anofanirwa kuzvinunupisa kana ari pamberi aizonochera makuru kwaari kuseri uku nechigumumochera kwete kuita kwaari kutoita kutiradza kuti kana pana chitaura mumwoyo wati ukumba anoita sei kuzvinopisa pane varume vese vakazara chero zvaada mukadzi ndokutsamba unoere chikwe mamai dhuru mukuita zvemanjenjenje muchiita kunge mamenameni vemaizulu amai kuronda murume wenyu hachisi chitema baba kurondwa nemukadzi hachisi chitema toda kutonga zvitema chete mukadaro nepromota murume ari pamasope edu toda kuti tizive kuti munhu ari kurwara uyu ndiani ndiani abwe ari kurwara ndiani kwavakanga vara Tete hanzvadzi nababa vavo. vatete hanzvadzi nababa vavo anokurambidzai kuenda ipapo ndiani Aiwa hapana.
so havafana kubvunzwa kundironda iyoyo ngatirisiye hakusi kuti vange vari kuronda uri kunzwa here pamomo hatidi kuti tomboisa shoko rokunzi kuronda pano pari kurwariwa ibesano imi muchisvika hazvina kutsvaka makana watiri kuenda kunoona ndiye hanzvadzi yababa vedu tese vateteka imi masvika imi nene hatimhoresani kana tisingamhoresani but patiri kunosangana pamunhu ari kurwara nokuti ihama yedu watisina daka tese nayo saka ini ndikasvika musati handingati wanditevera tichitoredzera nyaya dzedu dzekumba handiti kana pakashandiswa ishona ichocho chiripo ini pandikuda kuti tisvike navo ndepekuti pane amai vari kunoshanda pamba pavateta vari kufungirwa naamai ava kuti murume wavo zvichida ari kufambidzana ndo pandanosvika ndichinobata ndiona kuti ho kana anzi uri kundironda chii chinganzi uri kundironda kumurwerere kana kuti watoona naamai avo mune pfungwa yekuti baba ava vanofambidzana nemukadzi anoshanda kwavatetewo hamuna saka hapana dambudziko kariripo saka ngatidzokerei kuna Godfrey uchitaurira dare redu rineri imwe nyaya isiri dzatataura apa dzaunofunga kuti zvedu kutsamwisa kusvika kuti uti pangaife nemudzimai ndeyekuti chii munoziva inini chimwe chonyanyondirwadza kusungisiwa kumapurisa ndochinhu chekutanga. Chinhu chechitu basa randinoita uko kazhinji tikaenda kumusangano wemasabhuku avo mai vanenge vasara kumba, chinondishamisa panopera musangano vanobva vasvika ndichibuda nemasabhuku ndakapera ndakusekwa nemasabhuku zvanza andiwose uchigava pangorondewa kudai handiti ndikazongozwa ndikati nini handitozivi somwe musi wavo ndakati chibva nozuva pane muso paya unoitira pamwacha uyo ndakabva pamwacha ndine vanonzi baba Faro sabhuku baba Faro nofunga mwaziva mapfumo tikaenda kushopu kwavo mwaza tinombogara kana second ndikaona mai vatosvika handei kumba vanhu vakapedzera kuti wewe wakapara mhosva yeye kuti ugara uchingotevekwa kudai zemukadzi vanhu ivavo pane mazano akashanda vanhu ivavo vaitokanuka nekutevekwa kwenyu nemukadzi wenyu handiti makwana munhu kugara kwemumba hakutangire padenga vakoma hakutangire padenga kutogara mukaona matembedzana kusvika pamasvika ndopari kundishamisa ini kuti musaende kure muchiti magarisirano ataita matove matembere dzatembedzana dzabereka maane vazukuru ndozonotoona kuipa kuti mukadzi wangu mhuro yakakura stereki zvandanga ndichifunga ndoda kukupai mukana wekuti mai ava kana makamboita mamwe matara amakaita kwamakaita handiti muri kuzvitwa zvandiri kudaura matara amakaita havana kuaona kukosha kwawo ose handiti ndoda kuti vaone kukosha kwedare ramauya nazo kana vachida zvemusha tatobata pekuti hamuchada mukadzi tapabata but tiri kunotsvaga nyaya yekuti titi isusu sedare rakafanana nedare ramambo riri kunoperekedzera kuuraya musha tiri pashaya handiti ivo ndo vanofanira kutobuda muno vaine chidzidzo chekuti kwandazoenda manje kuya kwasiyana nezvimwe zvese handiti handitye kukurambanisai zvachese handitye kukurambanisai but ndofanira kukurambanisai tichiti kana vanhu vanenge vakateerera dare tichiriita vanoona kuti hapana zvaaita mambo hapana kumira zvakadii zvakanaka muri kuvatsiura nyaya yekukusumbisai kumapurisa yekuti muri tu hamungavatsiure vakazvinzwa handiti but kana imuchibata demo sekutaura kwavari kuti anotaura dare rineri munhu angataura achitamba nedare rineri kuti vanobatira demo kana muchibata demo mufanira kusungwa hakuna angareverere zvinhu zvakadaro hatireverere zvinhu zvakadaro
Isu toda kunotsvaga kuti vanhu pavari kunochipesana, vanhu vaane mhuri yakakura saiyoyo zvamboita sei? Handiti ngavave nerespect nemi semurume wavo. Ndo chinhu chete chandabata pano chekuti havana hunhu kwamuri semurume wavo, havasi kukuremekedzai semurume wavo. Handiti hamusati magara esekendi kudhara vakutosvika pana vamwe varume vacho ndechekupai kuita kunge muri mwana mudiki asingazivi kuti kumba kunoenda. Ndozvichemo zvenyu zvamuinazvo pano. Saka ndozvatoda kuvatsiura isusu pano. Kuuya kuzokutorai kuti muende kumba ibasa ravo kana vachiri kugona. Vanomwaira doro baba. Kosei muchienda muchivatevera vanenge vaine mamwe masabhuku muchinovatendei kumba. Aiwa ndambovatorei. Kana ndichida mabhuku tinenge ndicho zvandenge ndichitoda kuda bhusi. Pamudabva ndakusangana navo vaita sei vapedza handimboenda kwavari kunoti handei kumba iyi. Ingatedzi munhu mukuru pazere vanhu vakadai sindoti vakava vasikunyera. Ndina budani. Amai, isusu madzimambo ese napurezidendi vanoita kuti madzimai. Neitwa nemadzimai vanotozviziva. Imi mungadai muchitorera pakuti pamunoona purezidendi vachiita musangano vachiti mai munangagwa makamboona vatora vachitosomesidzika vachotobande kumbande vari kuita basa rehurumende. Kana vari sabhuku vachiunganidza vanhu pane time yekuti vapedza musangano masabhuku anozosara kutaurirana neti imimi mune mane zvinyu zvekuti baba handei kupi handei kumba. Saka ukaita izvozvo that disrespect kumurume unenge wakuita kunge huku inovharirwa na6 epane pamwe weungwani. Saka ndozvamurutsurwa nedare kuti mufambiro wakadaro nemazera amanawo ana adiki vachangopinda mumba maybe sometime ndo angatotadza kuziva kuti dzimba dzinogarwa sei. Saka dare riri kukurayirai kuti imba yenyu irambe yakamira, asi riri kukupai warning yekupedzesa kuti ukana zvodzoka mune mauda kuti dare ridii. Murume wenyu atsuro zvakakwana kuti kubata demo kana kubata shamhu zviri kunze kwemutemo. Kanderi kunzi domestic violence, iye ane right futi yekuenda kumang'ara kumapurisa under domestic violence kana mai ava vachiita muitiro wemutemo. Tikuzoona kuti mapurisa anenge achizonokusheka here kuti unorwa nemurume because ndizvo vanonyanyisa vari mai ava masekenda imimi kuti baba ava handivafungire chimwe chinhu handidya. Saka handione kune need yokuti mimi mungarambe muchiti everyday pasvika mushopu ndaniti zvandachida kushopu everyday panayo zvandachida kushopu. Isu kunode dare tazongodza tikaona kuti kune mistake. Why muchikondana nokuti pavanikaendawo kumashopu ndozondachida kushopu hamupaoni pane chii ipapo pane kakoyeka kuti ndokunonzi namambo kasiyeni. Ngatimboendai kune vaviri vauya vakaperekedza vanhu. Hamusati makunotaura kekupedzisira kusvika tatoti dare renyu rapera ndokupedzisira. Nezvino tiri kukutenderai kutaura but dare ndo rinoenda manje tichitaura kuti tafunga kuti dare chimbotaura kekupedzisira chinzi. Ndakaenda kumhondoro musi wa17 September 2026. 2023. Right. So far musi wokutanga taitiri pachechi changobuda mai andibotanga kupopota pachechi vauda kuva umwe mukadzi swanzi ndaona muchitarisana muchechi here tatobuda takukwazaivo vanopinda muchechi imwe chete topinda chechi imwe chete ikati 1 ndokubva paita tete vangu vamwe tete vakatombobva natete vangu ndobva warova ndichibvunza zvanzi munodanana ngati 2 vatetanzwa dzeva ngati 2 ava mai vari kutaurwa nezvavo ava kwatete variko vakatorwa ndindakatobata musindo wacho vakatorovana namai vavo vaiti munodanana kusvika ini ndabata nemusi wandakaedza kumapurisa ini ndakafunza pamwe ndiri kudaidza kuti ndiwo wakanobata vanhu ndakatoshamisika uchiiva wakabata demo chandinotenda kuti mupurisa wacho anga aripo akaona zvese kozoita futi
vamwe futi mai sekondari uko zita ravo riripo futi ndokunga ndakabereka vanhu vakaita 6 sofa vandapiwa namai avo so ndazopedzisa imwe muzida kuti uchanitemesa nedemoni nezvinhu zvandisingazivi munotema imi kana muchizviitawo kuti siyai mukaona ndoda kukutaurirai varume tiri pana munhu apenge kazhinji handini makuwana nerimwe zuva tazonzwa kunzi matemwa ndokotozoti ndo nyaya yataitiri mudare manzwa kunzi murume akatemwa nyaya yairambira mai vayaiye ini ndiri kuti mai ava kana muchivatsura vanoda kutsurwa sematsuriro amakavaita vakasakunzwai handiti nhasi madhisaidha kuti handisida kutongwa kumhotoro kwandinogara handiti ka mambo umwe chete matare edu mamwe chete tinaro dare pane usu paya handiti mukati ndoda kuenda kuchegutu kuuya kuno handiti ka but hatisi kuuya kungoti tifadze vanhu kuti anoti ndakaenda kuchegutu zvangu zvikanoita no hazisiro chinangwa chedare dare rinoda kuona kuti chikonzero chii tiri kuona kuti mai ava mhosva dzamuri kuvapomera dzese ndedzekushaya hunhu pamuri semurume wavo hameno kana vamwe vari kuona saizvozvo semaonera ndizvozvo right taona saizvozvo isusu tiri kusaidi renyu pakuvaonesa kuti mararamiro acho amuri kuita nemurume wenyu haasi kumufadza handiti teererai zvinodiwa nemurume wenyu inini izvozvizvi pandakubvunzai kuti saka imi nyaya yenyu ndei mukati ndakufunga kuti imba yatona dhaive ndikati isai gupuro handiti nyika inenge ichiona yakateerera kuti matare emadzimambo vari kuaita sei zviri kubatsirei handiti makona ndiononzwa kuti mukomana musikana ane 3 vana uyo mukomana ane 2 vana pano umwe akutonopedza chikoro akwenanira kuenda kunoningira 23 years ane makore mangani years ane 17 years paari kuenda kuolevo kwanenge murume mukuru abva zero hatigone kuperekedzera zvinhu zvakadaro but tinotanga nekutsura tichisiya nyaya yenyu iri mudaro kuisiya kuti dai muri umwe munhu akachenjera imi maimi pamunodzokera kumba endai muchinje kugarisana kwamuri kuita nemurume because ari kukuudzai zvinhu zvaasiri kuda muri mega makundikana mauya kuno kudaro tiri kuperekedzera mashoko ake ekuti dai madzokera kumba mugarisane zvakanaka nababa hamuitange imwe imba imi pamuri apa ndoda kukuudzai kana ivo havaitange imwe imba neage dzavainadzo hazvichaita ukaona mwana wa84 indinaye wa83 hazvichaita handiti maona vanotozokudembai muri kwamuri kuti handina wangu uya ari nani saka ndikuda kufunga inini sekuti dai tambokupai umwe mukana wekudzokera kumba namai mai tichivataurira isusu sedare kuti nhasi tabvuma kutsura murume uyu nekutambira chichemo chake chekuti hachakudai asi isusu tisingamuperekedzerei kuti akurambei mudare ramambo tichitidzokerai kumba munogarisana zvakanaka muchifunga kuti muri mai vane vana vavo hamupe makadzokera kuti pausikana ndoda kukuudzai chii chinokutarisai kuti tigarisane zvakanaka kufarirana baba vaenda kumusangano ndisabhuku havo ndozva kuti taurira sabhuku aenda kumusangano achidzokawo pamba okuwanai mai muripo pamba mai sabhuku kana mabuda mese muchienda kumusangano uyo achiitawo zvake mukapedza hakuna munhu akangoti fungobva pamusangano ndakutopinda muroti dai tiriswa munogara navo makarwa mheno mairutsarowo pachairo ndinotoita kugara pamba musi wesvondo kuti omadai ndamboita 2 hours vana vangu vese vamuke nehuku nembudzi nemakwai nemombe zvindionewo kuti ndiripo handiti kuri kukoshiwiwa pamusuwo
ndinozvidzisira ndega mvura, kwete kuti mudzimai wangu haadi kuti aiwa tondiwesitirai mai mwana, hamungatonhorwe, siyai nditonhorwe ndirwari. Manheru ndodzoka kuti tii ndinofanira tii ndoibika, ndobika ndega, kwete kukara, asi kuti aiwa unozobvunzwa kuti ndai vedu wekubasa kwachona every day. Hatifaniri kurarama mararamiro evanhu. Saka ndachikumbira kwanhasi kuti takudzoserai kumba, tese tichikukumbirirai ruregerero kuna amai avo rokuti ngavakutiremekedzei sababa vekwavo. Kana izvozvo zvapfuurira mberi, mukadzoka kudare kuti takambotiraya mama, tichibva kudare ndakabva tangonosvika ndichinzi zvakazodai, nyaya iyo yatove wese. Zvandakareva zviye mudare mama, nhasi ndadzoka zvakare. Tinokupai mukana wekupanana magufunda, aiwa isaitokeno kuti iye zvino tikataura kwenyu kwagomba, tikataura kwamashiri, muri vanhu vari mumusha umwe chete wokuti zvatiri kutaura panapo zvingadai zvisina ana baba nana mai vanopingira munyaya dzevana vakafanana nemi, vachienda kumapurisa kunomhangarirai kunze kwokuti vauye vakutsuurei kana kukuisirai vanhu vanokutsiurai. Kwazva zvamira sei? Madirei kudaro kunyadzisa nyika? Mabatirana matembo, munhu anobatirwa dembu, munhu abatwa pachihure pano, pati pano pane mahure akawanda, obatwa mumisha mwachiuya kuno mumatara tinambonzwa kuti munhu akatemwa, anongoya panapa ndopazvinopera. Yenyu dai yanga iri yechipambi izvozvizvo, taiperekedzera kahwani kuti aiwa siyai zvidii zviende, kwete iyi nyaya takateerera panapa. Kana iri yekuchaya respect, tinovimba kutanga nhasi zvichienda mberi, vanochinja kuita kwavo. Kana zvaramba, aiwa munopanana gukuru ikoko kuti ndichada. Kana anezenge auya kumatare toti tinoiziva kai. Handiti mondinzwisisa? Masamuti mwana chamunofanira kunzwisisa patsika nemagariro ndechekuti imeji yamuri kupa murume wenyu anotori nemurume kudaniza, murume mangwana chichava chitukiso futi kune uyu. Mukagarisana mumba makuti ndo zvamakajaira vana vekwakati, munoita zvinoti, munoita zvinoti, munoita ndimi mazitetai ekuzoti zita kana rauda kupuhwa kuti mwana kadii murume baba pavanorwa. Saka zvamuri kutoita izvozvo muri kutokanganisa imeji yekuteti wedzinzani ndonopuhwa mukana. Muri kunzwa nyaya yasisi wenyu yatiri kutaura mumu? Muri kuti chii? Mhosva yavari kupiwa nababa mukuru ava. Kana baba mukuru aimbokuudzai ndo yauya muno kudaro, mobvunzana kuti manje ndo yamunga nayo kwamambo iyo, mama dii tichitaurirana muri mega. Handiti yataurwa muno mudare kuratidza dhigirii yenyaya iyi kuti yapa pozisheni ipi. Handiti makuwana pamune muchitaurirana paya muri kumba, paya mune muchitaurirana muri kumba, but ukazoona nyaya yakunotorwa kuti yakuenda kwamambo, zvityei zvinhu zvakadaro. Zvinofanira kutyiwa zvinhu zvakadaro kuti kwamambo munhu anenge atofunga atopedza paya. Dare rakateerera kwamuri, kwanzi mazvinzwa here? Ndazvinzwa. Renyu tsiku riri kuti kudii? Ndikuti ngavarespekte murume. Vataurire akoma respekta murume kodini. Ndofunga kana ini pangu pangu wandakatombotaura nawo ndakavafonera hangu andigare kumwe. Wata mama tishwa nyaya ende kwa chief. Akati aiwa maini ngaende. Vakaramba zvishwa asi ndakatombovadzora. Vane vaona kuti muri kutaura zvepamafoni. Saizvozvizvi mune kodzero yekuzoita mukana wenyu kuenda kunopfuura tsitsi yenyu vari pamba pava. Netuning'ina twakadai chaiko. Haidi kuti makore avagarisana awandisa.
vakawanza kuti havafaniri vachiita zvakanzepo zvakare zvakatika vachazvinotanga ikoti vafawo vatokogarisana kusvikira hameno izvo vakuita izvi zvimweni zvine kuita vane vazukuru vopesana nguva yakadai vozotanga upenyu hupi amambora vatopedza amusurekeze dzane chikumbiro hangu chokuti mai ava ngavakumbiroregere kumurume wavo mai ava vari pano vasati vamuda vasati apedza chii okedzera mutupo iri muka manje imimi muri kuita zvisizvo kune chara ichi alright zvisinei ukamboitambire yeyo kanhu muri kukumbira ruregerero musacheme muri kukumbira ruregerero pamuri gamuchira ruregerero imhuri kayauya inotadza mhuri kasikakumbira ruregerero unonzi ngaisemai matamu inini chandada mucharise kuti nyaya kuona masvitsana kuno pane hwani munhu anofanira kuti adzidze kuona kuti zvinhu zvinomira zvakati mukaona madaro chete magadzirisa zvinhu tinavo vana kudzimba akaona nyaya yakusvitswa kwandiri namai vacho ega anobvaziva kuti izvi zvinhu hazvisinomira zvakadii zvakanaka anogadzirisa nyaya ati inini imi mukumbudzimi dzokerai kumba mugarisane zvakanaka nababa muite hunhu tigosvika tidya sadza rakaibva please ndakoti pambomu hatina kusanzwa chichemo chedu pamuzimbabwe but hatigone kuperekedzera kuuraya musha chekutanga tinotsiura musha tavewo isusu manje mabva kwese uko kumauya kwatiri isusu topindwa mukutsiura munhu kana munhu aramba kutsurwa nesu tasvika kumaperi sunungukai henyu kuzodzoka kana paine zvimwe zvinhu zvaitika sunungukai